Baba ndingataurawo nemi zvishoma shoma. Makatarisana nemhuri yose. Imhuri yani, mhuri yenyuka. Shuwa. Munoziva kuti mhuri iri kuchema. Zvairi kuchema mhuri muri kusangana nekuchema kwavo here kana kuti muri kupota muchizondoramwa pakuchema kwemhuri. Munoziva here kuti nhau nhasi inouya yakatarisana nemi asi zvazvinoita zvinoita sekuti mukuuya mudare moenda sekuti muri munhu ya ari kunongedzwa asi musi kunongedzwa. Nairai zvandinonzwa hongu naika. Nyaya yekupumwa nyaya yekugadzirisa musha iri kunzi imi mugadzirise musha mune zvineswa zvose zviri kusangana navana tiri kuwirirana nazvo here. Ndichitaura nhasi ndakatarisana nemi ndikakumisikidzai sababa zvikanzi mumusha menyu ndo kushata kwamo. Nhasi mune chikaranga chinoda kunzi chigone kugadziriswa mukati memusha wenyu. Ndichitarisana nemi nhasi zvichirudzira zvichiti kubva mukugadziriswa kwechikaranga zvinoita sekuti nhasi munozvinzwisisa zvimwe zvacho mobva maenda kunojamba vana votadza kundogara rugare rwavo rwakadini rwakanaka. Zvimwe nezvimwe kwose kwavanofamba vonzwa mashoko namazwi nezvimwe zvitikwa zviri kuitika mukati memusha. Nhasi mukati memusha muna kujeka. Mune dudziro nhasi yokuti munofanirwa kuita mwana komana anopenga pfungwa kana kuva vana vanisingagari zvakanaka ndokuti arora upenyu hwake huchamiri zvakanaka ada kundobata chaanobata achisi kufamba zvakanaka. Zvidudzirwa zhinji mukati memusha mune urombwa hurimo hunoda kuti hude seunogadziriswa kana kuti huite seunoparadzwa mukati memusha. Nauyi munoinzwisisa here kana kuti kwete? Zvikanzi nhasi nditarise imi ndichitaura ndichiti mufananidzo wendiro yemuti munouziva here? Ndiro yemuti munayo here mumba menyu? Makatwa rinani mumba menyu? Jira chena nejira reblue zvinani zvinhu izvozvo? Sei muchiti zvinhu izvo zvamuzvizivi? Ngatitarisei nhasi mukati mekuzvarwa tochitarisa kuti mukuzvarwa kwenyimi ndimi madangwe nhasi here makatariswa nemhuri yese? Sei nhasi muchitaura kuti chikaranga nechiwanhu ichi hamuchizivi hachina mbobvira chakabatwa nhasi mukati meupenyu hwedu? Chinzwai nhasi ndichitarisa nhau yekuti chikaranga muchitaura makasiyana nezvazvo makunamata. Ndikunamatawo kwakavakwa nhasi kwekumashure uko kwakasava nekunamata. Chii chakambodzvengwa kubva mukunhau dzekuchikaranga tobva tataura kuti nhasi takuenda kuchechi? Totarisa tichiti kuenda kuchechi kwakavakwa nhasi kuti kumashure uko kune chikaranga kune chiwanhu chiriko. Nanhasi kune mufananidzo webakatwa randinoona richitenderera. Kune ndiro yemuti yandinoona ichitenderera. Zvakare kune jira reblue nejira chena zvakanobatanidzwa saizvozvo. Zvoitudzira sekuti nhasi zvine chikaranga nezvimisikidzo zvazvinofanira kunge zvichiitwa mukati memba yenyimi. Ndichikutarisai ndokutarisai sekuti nhasi ndimi dangwe, ndimi makatariswa nemhuri yose. Nhasi madzudzo nematambudziko akuramba achingotekeshera achingofamba achienda. Kunongedzwa kondora kuripo nhasi kugara kwana hakuna kugara kwa zvakanaka. Nhasi sei zvinhu izvi zvichiramba zvichifamba zvakadaro imi sababa muripo muchitaura kuti hamuzizivi? Ndosaka tauya pano kuti mutsanangure kuti sei weni zvoita sokunzi nhasi ndakatarisana nemi zvichinzi baba vangu ndinotsanangura ndisingapotereri ndichitaura kuti kune chikaranga chiri mukati memusha wenyu uyezve kune ubatwa huri mukati memusha wenyu. Zvoita sekuti ubatwa uhwo hunova ubatwa hunozonetsa nokuti huri kutonetsa nhasi hutoshungurudza nhasi kuvana. Zvotoita sekuti nhasi ubatwa uhwu hukanga hwapinda kuvana hunoda kukanganisa kana pfungwa dzemwanakomana, hunoda kutikanganisa chigariro chevanasikana mukati mokugara kwenu kurarama. Asi nhasi imi muchitaura kuti ndanzvenga ndakundonamata asi kunamata ndisi kuona zvichirudzira nhasi chinzi tangai magona kugadzira kumashure uku mozomhanya kunonamata. Ngandinzwisise papo kuti kugadzira chii? Regai nditaure nhasi ndichitaura kuti mukati memusha mune zvikwambo. Handimanyasonzwa ba? Mune zvikwambo zvirimo zvinoda kugadziriswa. Handimanyasonzwa.
kune nhau nhasi inouya mukati memuri mimi yekunzi baba tibatsirei baba honai pane zvinhu zviitikwa nezviitikwa zviri kuitika asi munodzava mapinda muchane uya vana modzava mabuda futi zvakare moita sekuti makundoita sekundoramwa nokuti mashoko anenge akuuya mamurika anouya akuita sekuti imimi ndimi baba makuita semunhu akunongedzwa asi musi kunongedzwa. Ndiri kuzwisisana ipapo. Ndiri kuzvizwa tsanangura kuti zvikwambo zvazo zviripo sei zvakaita mawirei mumusha uyu. Inzwai kahombarume ndichitaura nemi ndinoti mimi nhasi chinamato hapasati pava nechinamato chataakutarisa kana zvakamira sekumira kwazvakaita. Zvodudza kuti nhasi mukati memusha mune chikaranga chaibatwa nababa venyu mimi animanyatsonzwa. Nhasi unototaura kuti baba venyu nhasi havapo. Imi nhasi makutariswa ndimi mababa. Imi pachezvenyu mimi mune mafuta amaimboshandisa kuzora musati manamata ndokutaura kuti mafuta erapi mukati meropa rei. Tiri kuwirirana ipapo. Izwai baba ndikandikutaurirei nhasi uno zvazvikadziko nhasi uno zvazvitambudzo zvaakuti vana vese pavanenge vachifamba vanonzwisisa nhau yekuti upenyu hwenyu tinozivana here takamboonana takambogara tese. Zvikanzi nhasi namweya mutsvene kune nyaya iripo yokuti nhasi inokukanganisa imi nhasi inokushungurudza imimi aenda kwaenda anonzwa zvaanonzwa asi anouya achitarisa kuti baba tibatsirei baba hona izvi zviri kuitika asi nhasi uno kuti mava mudare rino iri rinotaura nyaya yekuti mukati memusha wenyu chaiwo makavaka hamuna kuchena zvichitaura kuti kumashure kune nhau iri kufamba mukati memusha wenyu nhasi unomududzira kuti nhasi ndakunamata asi kugara kwevana hakunamira zvakanaka. Zvikanzi mune zvikwambo zvirimo mumusha umu. Mumusha mangu menyu nhasi tichitarisa. Kwete. Endai kudare rechipiri kana musanzwisisa nyaya yangu asi nyaya yangu iri kutaura kuti baba ndaona manongedzwa kwakawanda mukati meupenyu chinamato chachishoma mukati meupenyu wenyu. Zvikanzi mutange kunogadzisa ground rokumba kwenyu uku nemhuri kuti irarame zvakanaka ndokuti muzopfeke gemenzi kuti ndakundonamata. Kwete. Zvikwambo izvi zvinenge zvakaita mawisirwei nyatsotsanaura kuti chakatorwa chichida kushanda chii pakudii. Chinzwa ndichitaura nyaya yekuti chikwambo murume ndinotaura nyaya yekuti nhasi vanotora zvikwambo havatori sekunge vari kuuraya munhu vari kutora nhau yekuti toda kugadzisa musha toda kutsigisa misha. Panhau yetsigiso dzemisha ndo panotangira nyaya yekuromba. Munzwisisa baba. Saka tsigiso dzemisha kana dzofamba dzinofamba dziri tsigiso dzemisha dzonokanganiswa mirawo dzakanganiswa mirawo dzonosvika panguva yekunopanduka dzanopanduka saizvozvo hamuchaiti zvamaita kumashure uku ndokutaura kuti nhasi takutiza takunamata pati chinamato pasisina. Munonzwisisa here kuti chikaranga kumashure uku kwaibikwa doro kwaiitwa zvokuunganwa pagore munonzwisisa here kuti paideurirwa ropa ipapo. Saka chii chamaideurira ropa pachikaranga ichocho nhasi mutiza muti takunamata maakunamata nhasi muchiri kudeurira here zvamaita kare. Ndakumbodeurira ropa baba vaideura every year mukono yayauraiwa iyai yaurairwei. Saka ndo zvikwambo zvacho here nhasi hapachadeurirwi baba zvapasingachadeurirwi zvaamuropa renyu imimi nhasi zviri nyore kunongedzwa navana. Muri kunzwisisa kuti panoda kuti pabikwe doro rababa here vana baba nokuti ndoda kudatsotsanangura zvikwambo nokuita mudzimu zviro zviri zvakasiyana. No mudzimu hapachina mudzimu wafuratira baba taakutaura nyaya dzezvikwambo dzaideurirwa vanhu vachiungana manzwisisa. Zvaideurirwa nani? Kubva kumashure ndichitaura nyaya yekudeurwa kweropa ndichitaura nyaya yekuungana kwemhuri ndichitaura nhasi pamugere mimi makamira sababa. Nhasi mimi ndimi maako nechijana chekunongedzwa navanhu nokuti nhasi zvaibatwa kumadzibaba wenyu dzaapa muri nhasi muri nyore pakunongedzwa. Ndichitaura nyaya yekuti zvikwambo ndotaura nyaya dzekuti miko nemirawo yaibatwa kumashure zvakatorasika kare ndokunzi marasisa chikaranga chenyu zvamarasisa chikaranga chenyu tarisai nhau yaideurirwa iyoyo inogona kudeurirwa kuvanhu pagore rega rega pachida ropa remunhu matambudziko asi kupera. Saka chiremba unoreva kuti baba vangu vaibika doro vachiuraya. Maisazviziva here imi? Maisazviona here imi? Dzimwe nguva ndanga ndiri kubasa ndisipo. Baba mama mukuru nai vana baba zvinhu zvaisachitika here izvi?
zvekuungana kwenyu pagore muchideurira muchiite sei muchitamba mitambo yenyu Ngaivo zvimweni zvinezenge vakarati baba vamachona vakambobaya ng'ombe rimwe kuona kuti wangari kudhuruwa kuti vakambobaya ng'ombe rini vakanga vari mumisha imi muri kumabasa ndozviri kuzoedza kutaurawo handiti imimi dzimwe nguva maisazviona handitika but zvimwe zvezvimwe zvaitoitwa zvichitozikanwa kuti ndo zvaakuitwa mumusha tiriite sepapa kuti baba vai vanosvikwambozi vaibayira ng'ombe yes handina kumbozvizwa izvi ina ndakakura kudai nakumbozvizwa kana paina akambozvizwa ungataura kuti ndakambozvizwa kuti baba vainge vanozvikwambo saka muri kuti nhasi imi chapinda mukati memusha wenyu chaakunetsa kusvika masvika mukati medare chii kana baba venyu vaisingaiti zvinhu izvozvo ndosaka tadaedza chiremba kuti achitiudza saka ndiri kukuudza ndikaita zvokufunga kuti chiinika regai ndikuudzei ndosaka ndichikuudzai kuti zvaitwa nababa venyu nhasi zviri muropa renyu nhasi zviri nyore kuti munongedzwe nevana tikunzwisana ipapo unoreva here kuti baba kana vaiuraya ng'ombe uchibika doro tochidya vana tese zvoziuya muropa mangu inini chete ndozvounoreva here rega nditaure nhasi makamiririra semhuri makamirira sababa hazvisi kunzi nhasi zviri muropa renyu zviri kuafekta imimi zvinotogona kuafekta nezvibereko zvenyu nevana vakwababa munini nevana vakwababa mukuru whatever zvinogona kuafekta zvinhu izvozvo asi zvichimiririra imimi makatarisana nemhuri handimonyatsonzwa baba vangu muri kunzvenga papi apa iwo ndosingateze mhamba yacho ndeyekuti kudini taura chaizvo because ukataura zvababa baba vakafaka zvovakafa taura kuti vanga vane mhosva yakati akati tonasa kuti izwisisa chinzwai baba regai ndikuudzei vamwe vese vakabarwa neropa rababa chinzwai ndikuudzei hamutauri mimi mchichiti mimi zvababa zvavakafa havana kufa neurombo vakafa vari nyama zvavakabata hazvina kufa zvavakabata nhasi zvinototekaira zvichifamba mudzimba dzinotobikwa chikafu nhasi miko nemirawo yaitwa kumadzibaba enyu haichaitwi nemi savana nokuti makutizira muchiita kunamata zvamonamata manamata here musha wachena here saka unoda kucheneswa sei kodika kuti kuitwe sei nhasi ndikakuti dzokerei kuchikaranga chokuti tikuda zvakati nezvakati tikuda machira akati tikuda machira akati tikuda ndiro dzakati munogona kuzviunganidza apa asi vashoma vachati taakupinda mezviri nokuti vaona dambudziko pamusoro pezvinhu zvipi izvozvo ndo pamotaura nhasi sevanhu vakuru kuti aiwa ini ndakuzvimirira nemusha wangu uye achiti ndakuzvimirira nemusha wangu uye ndakuzvimirira nemusha wangu asi chamazogadzira hapapi hapana motarisa mocherechedza kuti mudzimu yaishanda kumadzibaba enyu ndokufuratira kwayo yafuratira midzimu iyoyo nhasi imimiyo sevana masara makuita sokunzi pane chisidzo chokunzi kunodeuka ropa pagore pamunhu kunoda kukanganisika vanhu njere zvisingafaniri kuzvifamba nenzira idzodzo asi kumadzibaba edu zvakare taiti kubva pagore taideurira tichideurira tichiita miko yedu nemirawo zvichitsigisa misha asi nhasi misha haichatsigiki kune vamwe vasinganamati vakabika doro vachiita sezvaita baba hazvingayamurere musha inzwai murume nyaya iripo ndeyekuti nhasi vamwe avo vanobika zvavanoita chikaranga chavo muri kuziva here kuti chikaranga chavo vari kupira midzimu yenyu kana kuti vari kupira zvimwe hatizvizivi saka ndiruda kukuudzai kuti zviripo ndezvokuti umwe nomwe akumira nemusha wake nemhiko dzake dzinomuchengetedza nemhuri yake saka imi makatarisana nemhuri iyi nhasi muri mudare zvamuri mudare moitei kumhuri iyi nokuti nhasi uno mhuri ino iri kuchema zvairi kuchema mhuri imi matidzira kuchinamato achamirira nemhuri iyi ndiani right inga wataura zvakanaka kuti misha yese yese vanhu vese vakuita zviro zvavo vachizvidzivirira ko vangachadai nini here kuti ndibike doro chivadzivirira ivo vakutozvidzivirira oreni hamuna kutumwa kunzi bikai doro manzwisisa muri kutumwa kunzi gadzirisai mumusha hamuna kumira zvakadini zvakanaka nhasi muri kutumwa kunzi nhasi utarisai kuti chikaranga zvachaitwa
vari kuita chikaranga havachaiti chikaranga vachiitira midzimu yenyu yaishanda yemusha. Vari kuitira midzimu yekwavo yekuchengeta misha yani. Miko dzisina kunaka, miko dzinodaro ropa pagore ndo dzavanoita sekunovhara dziya. Imi musina kuvhara. Nhasi musha menyu nhasi munouya madhaka. Mauya madhaka nhasi munongedzwa nemurimi. Baba vakutiregerera nekuti vakumhanyira kuchechi ko matambudziko aya sei arimo mukati memusha wedu. Munozwisisa zvinotaura? Saka nyaya yandiri kuedza kutaura naye ndeyekuti nhasi kwamabuda kuti muzosvika padare rino kunoda kudzokerwa kana kutsvaga chiremba kana kutsvaga hani mosvikirwa mukati memusha wenyu. Musha wenyu woenda kunochenurwa kana kucheneswa. Vanocheneswa woonekwa kuti hauna marara here, then mochiri unoonga midzimu yenyu kana maakuda kumidzimu yenyu. Nyatsobaya ndatsotsanangura ipapo kuti marara acho akadii, because ukati tonotsvaka chiremba osonochenesa kuti ona kuti kana ndotaura kuti nyaya yemarara ndotaura kuti marara nhasi matsvairwa musha zvamatsvairwa marara ofuma avapo akonzeresa kuti marara avepo chii. Nhasi uno kune nhau yegandidzanwa yekukandirana nhasi chipenyu mukati memusha. Ndokutaura kuti nyaya yeurombwa haina kuzorora mukati medzinza rekwenyu. Nhasi urombwa huri kuramba uchingoti andovhara ondovhara. Urombwa huramba uchitenderera kune vasingaiti zvikaranga zvavo vanoti taakunamata. Nhasi tiona minamato yese yakandoneta kana kuneteswa. Chikonzero vari kubata mishonga inofema. Musha makashata. Ndiri kupazwa. Saka kana ini ndiri mukuru ndisingachadi hangu zvokubata ndozokuromba izvo ndozokubira ava ndozokwanisa kuti vaite voita hazvingavasunungurere kuti vazviitire zviro zvavo. Inini handichadi zvokuika doro, handichadi zvokubata mishonga. Chinzwai baba, hamuchadi zvinhu izvi. But zvamusingachadi zvinhu izvozvi vanozviita vano kuzviitira mudzimba dzavo. Kwenyu maitei? Ini ndinenge ndongonamata, hapana chandinoita. Mochinamata zvakasimba. Handisi wapuri kunamata. Vana vari kunamata. Handitika. Chambokuudzai kudare ndinonye kuti hamuna kutomira zvakadini zvakanaka. Kune zvinetswa zvekutodini zvekutonetsa. Nenyaya yekuti manamata asi kune vari kushandisawo zvaushandisa kuramba wachidirira kupi ikoko. Nongedzwai nevana venyu kunamata ikoko. Manongedzwa kudaro tabva tauya mudare chiremba okutaurirai musha hamuna kuchena baba. Hamuna kunzi imimi nhasi musha zvamusina kuchena mobva manzi imimi makaenda kunoromba kuchimanimani kana kuti chipinge kana kuti papi kana kuti papi. Aya inyaya yekuti nhasi unowo mukanongedzwa navana musarambe chikonzero zvinonzi chiteera ropa. Uko kune mhiko dziri kutsidzwa dzichivharwawo zvadzinoenda kwakareruka kusina kudini kusina kuchena. Ndo kwazvinonomhanya ikoko yakwa nekuti hamuna chamavhara nacho. Muteuro mvura ikava mvura baba, imvura. Ndiri kupazwa asika chiremba apa zvaida kuti matambudziko iyawo anoshungurudza vasina mhaka. Inzwai baba. Makadai seizvezvizvi handitika nyaya ndiri kutaura panapa ka hamusi kutojekerana, hamusi kutofarirana makadai. Mune kunongedzana makatodai so handitika nekusatonzwanana mumwe nemwe asi kunzwana nemumwe. Moita magrupu muri makadai so magrupu maviri kana tikatarisa kana matatu asi muri budare rimwe chete. Umwe neumwe akatarisa umwe soka anonzwa hasha, umwe neumwe achitarisa umwe anonzwa hasha. Tiri tese here papa. Zvitsvakei kuti chii changokonzeresa saizvozvo. Asi ndiri kuedza kutaurai kuti baba musanyanya kudyika moyo. Asi nyaya iripo ndeyekuti izvo zviri kutevera kubva uko nekuti hamuna chamurushandisa mhiko yamurushandisa yamunototi tiri kuvhara. Hapana kuvhara apa, imvura iyi. Zvamusina kuvhara apa zviri kuuya apa. Vana vachisangana matambudziko vanotasa imimi. Asika chiremba shoko rangu ndorokuti kunobva vanohurombwa ihwo ikoko ndo kwaifana kuti kubeurwe kuita kuti tisapomerana. Kana modaro muri kutaura nhau chaiyo senhau irimo mudare. Kana modaro ini handikupei mukana wokuti enda modeura kuri kubva urombwa. Handimonyasonzwa. Asi ndeyekuti nhasi unoyi vanhu kana mubatsira akasvika pamba penyu
ndokuti chiremba asvika pamba penyu ngavaone kuti rara rakandwa iri rabva nedirection ipi, ndokubva tatodzorera direction yabva chii rara racho kuti imi muende kunochenurwa nevana nemhuri yese. Pakasaidaro hapana kuchenesana, muri kunzwisisa vana baba? Kuti marara waatorwe adzokere kwaakabva ndikoti pamushamba padini pajeka tiri ipapo tipazwisisa asi tiri ipapo tanga tichida kuti mweya mutsveneka uti unge uchitivhurira kuti iwo marara ari kuiswa mumusha medu aya ari kubva kupi, ari kubva mufamily yedu ine tauya pano, nokuti kuuya pano tichikombana, kana kuti marara ari kubvawo kuma outside vasiri pi vari kukombana pano. Kune vari kukombana pano, handitika makombana pano ndikakutarisai nhasi umwe ane tsigiso yake pamba pake. Kune vasiri panzvimbo ino iyi vasiri kuda kukombana nemi padare, vamwe vanotaura kuti itai isusu kwedu kwetiri hatipo, pamuri imi hatipo, tozvimirira tega. Ndo patinofanira kutarisa kuona kuti museve kana kuti pfumo riri kubva riri kutibaya riri kumbobva kupi, motoona direction riri kubva pfumo kuti aiwa pfumo iri kubva apa. Ipapo mweya ndokumbira kuti unyatsonditsanangurira, mweya toukumbira kuti unyatsokuona, nokuti mweya toda kuti unyatsokuti toda kuti atiri kubva panapa tine maquestion mark techingokombana. Toda kuti mweya utiudze kuti pana nhingi, nokuti kuzoona takuungana kudai takatanga kufamba 2 3 tasvika kune mweya otaura kuti kuna nhingi uya uyu. Saka nanhasi ndo tsoro yatiri kufamba nayo, nokuti izvozvi ndofunga kuti pafamily yedu takakwana. Asi kana pano umwe asina kukwana pano, toda kuti mweya utitsanangurire kuti mhepo iri kubva kwakati, tozoona kuti tingamuisa sei kuti titi hey ngatimbofambai tese tidini tionesena nyaya yanetsa, nokuti izvozvi tiri pano tichibva pano tofanira kuti takudzoka kudaro. Nai baba, zviro zvinhu zvichindojeka kuti zviri kuhamba zvakadai. Baba yenyu wangu anobarika. Ndegai ndikuudzei chinhu chidoko asi chiri chikuru. Nhasi ndatarisa, ndacherechedza, ndichiona family yenyu yakakura. Munyatsozwa zvayakakura namatambudziko akadini akatokura. Makombana mudare iri, nhasi imi munonzwa nekunzwisa chokwadi chiripo. Ndisingakutaurirei kuti endai munoshungurudza nhingi, nokuti mutemazviko. Asi nhasi muri padare saizvozvi, kana maungana kufamily iyo nekufamily maita chinhu chimwe chete, zvakafanira kuti nhasi aunongedzwa kuti aiwa imi misiyai mishonga yenyu. Mataurirwa nhasi munosumuka pano mamakwira mabhazi maenda kuti tatozwa kuti iwewe ndiwe uri kukonzeresa chinondoitika mberi hatichizivi, nokuti umwe neumwe ari kututuma, umwe neumwe ane mafe ipapo. Saka nyaya iripo ndeyekuti nhasi handinongedzi, handiudzi, asi ndinoti kune divi rinobva kupi, rinounza marara, nerimwe divi rinoti mudai marara abuda musha. So ndinoti dare rekutanga ndinoti inini endai kudare rechipiri, asi musichienda kudare rechipiri munonzwisa kuti zvinoitika musha menyu zviri kuitwa nani. Ipapo ndiri ipapo chiremba, tauya panapa tine mupurisa wachifu Garawa, tabva kuChipinge. Ndinofunga kuti tafamba kuna ana chiremba vakawandisa over 20 or over 30. I think we are tired. Isusu takabva ngekumakoti, magistrate court kutown kusvika zvanzi nyaya yenyu inofanirwa kuperera kwachifu. Tikaenda avo ndichifu Garawa, vati pano vari kuteerera zvamuri kutaura, ava ndichifu Mutasa. Zvaita kuti tiuye kuno inyaya yekuti taifunga kuti tiri uko vana chiremba vari uko, vamwe vanonga vachizivana nesu, pamwe tinenge tandotenga chekuti tigadziriswe pamusha or tigadzirirwe pamusha. Chechipiri tatafunga kuti pamwe chief Garawa vakutongera chini favor. Saka takazwa kuti tikauya kunoka
kunana chiremba vanotipedzera kuti atidi kubva kuno tichifungidzira atitemani tine kugara kwatakaita panapa tabatanidzwa ngokunge ndichifu tasa panapa tine mapeace order right now zvokuti kungotukana ipapapa ndotoenda kujeri saka musatichire imi mubhajani ngurai zvamuri kuona muchini kana zvichibata inini monditaurira kuti iwewe gadzirisa 1 2 3 ndoti ndobvumirana nehama dzangu idzi ndonogadzirisa zvinhu zvamaona pamweya kwandiri zvakanaka chinhu chine chakanaka ichocho sezvamazwa ndibaba kuti hatisi kuzorovana chiripo tinoda batsiro nekundiso yeproblemu iri mumusha medu kana chiri kwandiri kana chiri kuno motomutaurira titoziva kuti tichibva pano pano tobva wandoshanda so pamusha pedu kuti marara abude mukati memusha medu tiendese marara kuvaridzi vavo ichokwadi handito zvavataura zvakanaka saka tozvatiri kungoda isusu hapana mukatisecha pana papana nobanga hapana nechiine tauya kuti titobatsirika chero angava anazvo kana mati ndini ndibatsirike nehama dzangu idzi sindibatsiro ndikwanise kudini kushanda dambudziko zvakanaka kutanga ndinoda kunzwisisa vana baba panyaya yekuti dambudziko rigadziriswe mukati memusha mune mwanakomana uri kupenga here pari zvino norasika njigere nemukomana asingaiti zvakanaka asi ingoda here hongu ngatingoti hongu angatitoti varipo najelasi futi vakatowanda vanongopenga saka titi jelasi wokajosiya umwe mupana hapana mupana wakajosiya futi anopenga uriko futi akupenga regai nditaure kuti nhasi makakomba mudare rino ndisingataure vasipo vandisina kuona nemeso handitika ndoda kutaura mudare iro rino mudare iri pamuripo pano kuti muzwisise kuti dare zvarinofamba richiuya mumusha hamuna kuzvarwa moga imi asi tikatarisa zvose zvakundonangana nevanhu vari pano vasipo pano dzimwe nguva vakagara zvakadini zvakanaka chamboita nhasi kuti nhasi imi mutadze kuzotohwisana kana tadini odini nokufamba kwakadai kunoda kuti nhasi tichenesane nizvoka nhasi tichenesane asi kana macheneswa maenda kunonzwisisa chiendai mondogadzirisa zvomunoda kugadzirisa kuti vaeni vanouya mumusha umu vasajairwa kuzouya musha ndozvatoda izvo handitika baba ngavambokurure magemenza kuti zvinhu zvidini zvicheke vakurura magemenzi zvinhu zvojeka musha modini motsvaigwa kuti uyo ari kuzhe uyo asaita chijairira chipi ichi chomukati zvotevera kurubatiko rwababa ndo nyaya yangu kungokurura icho gemenzi taurai baba ipapo pamusoro yechiremba ndaona sokuti mama taura isusu sevanhu vanoti teverere neshona tiri kunzwisisa ishona chokwadi asi chataida taida kuti nevasinganyatsi kunzwisisa zvinyatsokudini kupira titoziva kuti kukurura kuisa apo bhachi kuita sei kutotevedza chivanhu saka apa vari kutotadza kunzwisisa ishona ndoda kunasa rega ndinda napa ndinatsa kunzwisisa ndokurura ndochiti kururai gemenzi handina kuti murege kukurura nekuda kwokuti mungokurura mukurura ndiri kuti makurura gemenzi yonyatsotevedza chikaranga kuti vanhu vajekerwe kuti hondo dzose kuvanakomana dzikururwe nemhuri yose icheneswe ndazvizwa ipapo ndosaka taungana panapa yairi panapa madaro munenge makautisiya takaita yakahenga bhichani nokuti amusati mahenga ndimutsanangurire mozotsanangurira nyaya tauya kuda kunasa kuzwa donzo chaicho chinonetsa mhuri kuti chinombobva papi chinokonzerwa nani kana utobva pano tonogasisisa kuti zviwa kune dambudziko rakati kuti inzwai baba ndambotaura vana baba ndinoda kuti ndakudzokerera futi kutaura handitika ndambotaura pakutanga ndichiti nhasi chamafambira ndikabvunza kuti kune vana vari kukanganisika pfungwa here handitika
ndotaura ndichiti kumashure baba venyu imimi 1 vakanga vanebarika 2 kune chikaranga chaitwa namadzibaba enyu yokuti pagore maiungana pachideurirwa ropa pachibikwa madoro mukati hongu. Nhasi takutarisa tichiti asarasa baba kumhuri ndiani, totaura kuti ndimi. Totarisa tichiti nhasi imimi nhasi unoyu zvondomhanya kuenda kudangwe kana kutoenda kumukuru. Zvauya kumukuru semi makatarisa nemhuri inoi. Mhuri inoi inotora mashoko yokunongedzai, asi zvainotora mashoko ichikunongedzai nhasi imi matizira kuchinamato. Kuchinamato zvamatizira kuchinamato kunongori nenyaya dzemunondobatirwa kunzi musha menyu hamuna kuchena. Zvakanaka chiremba ndiri kupazwa. Inyaya yekuti ini sedangwe ndobika doro rechibikira baba zvobva zvatochena kana kuti pane kutadza kunzwisana padiki. Ndiko kuti handina kuti bikai doro sababa zvaitwa kumashure. Konzi nhasi zvaitirwa kumashure. Miko idzodzo hadzichaitirwi izvozvo. Zvazvine muko nemurawo ndokupanduka kwadzo. Munonyatsonzwisa? Dzanopanduka hadzichawani doro, hadzichawani ropa. Dzava kuda kutema pfungwa dzavana. Dzava kuda kunodeura ropa risina mhosva kuvanhu. Munyatsonzwisisa? Zvikanzi imi dai maipinda muchannel iyo yekundonzi maibika doro kubva kumashure uku. Zvinhu zvenyu zvakanga zvakadai zvakanaka, makabata miko dzenyu zvakanaka kubva kumubereki wakanga wakakuberekai. Zvino hapana akazonoita chinhu ichocho nemunyaya dzekuti imi makutizira kuti ndakunamata. But kumashure uko musati manamata nhau iyi yakanga iripo. Nhasi zvakukupai kuti munoita ujari woita sekudonetsana nemhuri chikonzero matare aya anenge akamira zvakadini zvisina kumira zvakanaka kumhuri. Chikubatisana ipapo zvakanaka. Right chiremba. Tiri ipapo tapanzwa pamataura kuti baba ava vari kupikira mhosva yekuti ndi baba vaiziva zvakazochiitika kumashuro kuna baba vavanditi. Right. Tochiti vasiya vauya tifambe tese tigadzirise izvi pane zvainetsa vambosiya zvechechi izvi. Tingabatsirika sei kuti tigadzirise izvi zviri kunetsa izvo zvaakukoza kuti kutemwe njere dzevana oro kuve nematambudziko mukati memusha wedu. Tozvigadzirisa sei? Right. Mandaro matora chiremba. Ndopandati chiremba anofanira kuchenesa musha. Handimunyatsonzwa? Chiremba wachenesa musha anochenesa nenzira iri kuonekwa pano. Mumusha modudzirwa nhau yekunzi machena, asi mocheneswa nenzira yakanaka yokunzi hondo dzezvirombwa zvose zvinofamba zvinofema zvinodini ngazvitsvairwe. Musha mochena, baba wopfeka gemenzi woenda kuchechi. Isusu hedu isusu tinoda kubika doro, tochibika hedu doro, tochibikira midzimu yedu yenyu youya yotarisana nemi. Yotarisana nesu. Isusu ndio chichemo chatanga tinacho. So ndichitarisana nemi nhasi ndotarisa kuti ava vanogona kuzvara vana. Vana ivavo vogona kuita chipo chokunzi nhasi unoyi anogona kubutirwa nemudzimu wemusha. Zvonoti nzve nokuti kune husvibiswa huri mumusha. Nhasi imi ndakatarisana nemi chikomborero iropafadzo inouya kana muhana menyu kana muhope dzenyu. Nhasi munofanira kunge nhasi unoyu makaungadzwa nemhuri kana nefamily kuchinzi pane chikaranga chiri kutaurika pamuri. Mudzimu wemusha wakutungamira. Zvinoshayikwa zvinhu izvozvo nokuti kune zvakavhara zvipi izvi. Chiremba tiri ipapo inini handidati sezvo mambonzwa tichitaura pakuti isusu takafamba muna chiremba vakawanda. Ainini pane zvamuri kutaura zvese izvi hazvingavi zviri zvinyowani, asi nenyaya yekuti tasiya pataimbova tichishandira tikazoti sezvo tikazoti ngatisiye nzvimbo iyoyo timbosuduruka tuye kunoko. Saka inini ndikuda kunzwa kuti pane tsananguro yamuri kutipa iyi chero ndakuda kuti ndibvunze vamwe vangu vari panapa. Handisi kuona pane kusiyano, kana pane kusiyano umweni ungataura chipambidzira pane kutaura chiremba. Ya inini ndiri ipapapa pane shoko ravanga vachitaura kuti baba ava vanoda kuti vakumure magemenzi. Ndofunga kuti zvinoda kuti tibatsirane kuzwisisa. Tichaenda kundoona chiremba ataura zvaanotaura sematauriro avamboita, tiri kuvapushira kuti vatitaurire tibve pano takuenda kune vechitu tizive kuti wokutanga conclusion yake inoti kudini, wechipiri uri kubvumirana here nowokutanga. Saka nyaya yedu panapa ndiyo kuti mukoma nyatsai kuzwisisa zviri kutaurwa. Kana kanzi bvisai gemenzi tomboti tesesu takabata-bata, asi izvezvi tiri panapa pana chiremba hakata dziri kuwira imimi. Muri kuzwa story? Nekuti ndiye baba. Nokuti
tomboti isusu takatine zveduwo mukwende asi dzinowira imumu ngokuti imumu amusi kutora position yemu yamunofanirwa kutora kupina musha mapanda senda saka ndoda kuendera mberi mozotaura henyu izvezvi tikati ava vaconcluda ndinofanirwa kubva panapa ndichiti imumu mabatwa ndichiremba wokudini wokutanga right ndinoda kurasa unzwisisa ndochibatirwa zvomushaka zvinofanira kuzi gadzira 1 and 2 pamusha ndosatida kutsvaga varipo avo ndosatida kutsvaga kuti ndiri mukuru eya ndasara ndiripo chiini chinoda kuti chigadzirwe musha chandinozi iwe ugadzira ichi neichi chimire ndikupindurei muri kudzoka tiroramba tichidzokorora handiti pamanzi muugadzirisi tiroramba tichidzokorora ndizvo ndiri ipapo ndichibatsira chiremba kuri kunzi chiri kuda kuti mugadzirise mumusha medu mune marara mudzimu yedu yakafuratira chokwadi handiti then dei kuri kuti taimbogadzirisa mumusha mochena mudzimu yepaground apa pane zvaitwa makarekare nechinyakare chevakuru vedu muri papo munhu waMwari rega ndikutaurire baba muchiti izvezvi munoziva here kuti kune mwana umwe chete wemukomana unoda kusvikirwa nomudzimu wemusha asi mudzimu yakafuratira togadzirisa apa mudzimu wemusha wenyu inofanira kubuda kune umwe wenyu pakati penyu panapa wokurukura hurukuro dzenyu dzemusha kuti moga mogonosfamba zvakanaka zvenyu zvokurukura hurukuro idzo zvakanaka kubva kumawamwe pari zvino izvi mune nyaya yokuti mugadzirise kuti marara abude musha chiremba uchenesa musha urombwa hwese utama musha mudzimu yenyu otarisana nemi ndo pane nyaya yenyu yamunofanira kuti muite mudzimu wabuda kuwana venyu kana mhuri yenyu moteerera zvinotaura nemudzimu yenyu ndapedza nini endi tiri ipapo panyaya yemudzimu nyaya yemudzimu iyi ndo yatikonzeresa kuti tiuye kuno kwachifuta wakavharwa zvenhaiwe nyaya yemudzimu iyi tanga tichida kuti tibike doro chimbomira makasviba momira kubika doro momira kubika doro saka tiri ipapo chenesai musha mobika doro renyu ava vanobudirwa ava vandakatarisana nava uyu murume uyu unotisvikirwa kwete kuti nezvikwambo nomudzimu wemusha nekuti mudzimu wemusha uri kurwira kuti handichatarisani nemhuri chikonzero makasviba musha vana votemwa bureni vamwe vopenga vanoenda uko havachagari zvakanaka upenyu hwavo hachagari zvakanaka nhasi baba makamira sababa chimbomirai kunoenda kuchechi chimbobvisai magemenzi zvakare toita kuti mudzimu yedu ifambe zvakanaka tiri papo chiremba ndaida kubvunza tiri mukati medare sekutaura kwamuri kuita kuti inini mudzimu unokwanisa kuzobuda pandiri ndisvikirwe ndive nesvikiro nedzinza right inini ndiri kunzi handisiwe mumusha umu zvinozobuda sei kuti ini ndibudirwe nemudzimu iwo ndoda kuti zvitaurike handitika zvataurika mumusha machena kune nhau nehurukuro yokuti mudzimu kana waakuya handikuzivei mudzimu waakuya wakatarisana nemi muchakurukura zvinokurukurwa mumusha mwamuri kunzi hamusi memusha imomo muri kuzinzwisisa uchizozvitenda here vanozvitenda nokuti kune nhau dziriko vari kutaura zvavarikutaura izvo kubatanidza uko handimunyatsonzwa kubatanidza kwamutaura ikoko muchaunzwa hurukuro yenyu kana machenesa musha wenyu saka chinodiwa kutanga kuchenesa musha musati mabika doro renyu yamuda kubika chimbomirai kubika doro munokoka zvizhinji pakubika doro renyu saka kana pane imwe mubvunzo bvunzai mukoma munyase kusununguka panapa ndiri pano samai kuti ndipedzerwa vana penyu Uda ndizoganduka pana. Pamusoro imhuri yekwamachuru. Pamusoro ndipo timbobatsiranewo. Bai mimi uyai kudhuze. Tiri kuona kuti ka uyai kudhuze. Mama ngotezerera kuti baba wakabvuma. Andika kuti shuwa mimi mumbomire pachigaro chenyu sababa. Andika mochisiya marara abviswe mumusha umu. Andika mochisiya mudzimu iyoyo. Ndofuna mudzimu iyoyo chataura kuti marara ari apa ni apa ni apa ni apa ni. Nokuti mudzimu iyoyo ndio uroda kutungamira mhuri yenyu. Saka baba imimi muruzi ende pachigaro chenyu. Mokungobvumira chete kuti chiremba asvike mumusha wobvisa marara. Andika mochiona kuti mudzimu uchati kudini. Kukandirwa ndiani? Mai svikai kudare musapopote. Svikai kudare. Ndabvisa bhachi. Chizwa iyi ndambotaura wana baba anditi. Baba pamusoro iyi. Ndambotaura ndikati ni kune kutemwa kwevana misoro anditi
kune kudeurwa kweropa ravanhu pagore. Handiri munyatsonzwa. Ndichitarisa ndichitsvaga nhau dzemhiko dzaitwa mashure nhasi, ndo mhiko dzaakukanganisirai vana, ndo mhiko dzaakudeura ropa. Handiri munyatsonzwa. Saka chii chamuri kutenderera nacho? Musati mabika doro renyu, vanhu vaMwari, chitangai machenesa musha. Musanopopoteradza. Zvinhu zvodi zvofamba zvakanaka. Apa chiremba apo inini ndinotenda mashoko amuri kutaura okuchenesa mumusha. Chokwadi. Ndiwo chaiwo. Chokwadi. Ndipo patanga tari pakuchenesa mumusha. Kuzosvika pakukonana kuzouya kuno. Tatora vana chiremba. Ndofunga kuti kwatakaenda kumachechi vakatitaurira kuti pamusha mukuru, pamusha pababa vedu tese panoda kucheneswa. Izvokwadiyo. Pamusha pava panoda kucheneswa. Takazvibatira kuchechi kwavanopinda. Pakanzi musha muviri yatiri kuona inoda kucheneswa musati mabika doro. Pamba pababa makabvunzwa imimi kuti ndiri kuona muchiri kugara pababa here, mukazoti ndakavaka musha. Zvikanzi raiti pamba pamusha pamakabva apa pababa panoda kucheneswa pakasviba. Kwenyu imimi kunoda kudini? Kucheneswa. Aiwa musati ndokakacheneswa waya. Hakuna kucheneswa, nditi mati zvakacheneswa ko ndini ndakaenda nazvo ndikandocherera. Apa isusu takuda kuti wakudzokera kuti zvitambo ayo ipapo handitora kuti tikadzisane. Imumu mati zvakandocheneswa kumba kwenyu zvinova izvo zvamaramba nokudare. Zvamati ini ndini ndakatora zvinhu kuenda kumba kwenyu zvakazobviswa, hazvisi zvenyu zvikacheneswa zviya. Saka ndokati ndambobvunza chiremba kuti pakapinda chiremba mumusha akaenda kumba kababa akandobvisa zvaakazobvisa zvinova zvaane gakava ratinaro taakunoka chifi mukasa chifi garahwa tasangana taenda nomupurisa wavo pandobviswa zvinhu zvakabviswa pamba pababava. Ndinoda kunzwa kuti zvinhu izvo zvakaiswa ndini here oro zvakaiswa ndiani? Inzwai baba. Marara pamba pepe pangu vana vangu vachifa. Ndo pandinoda kunzwa chete ipa. Mauya mudhuzeka. Ndauya mudhuze kuti ndini ndiri kupezerwa vanhu. Chokwadi. Chidzwai ndatarisa handina kuti imi makaromba. Handimanyasonzwa. Handina kuti avo vakabata. Asini ndangonzi baba. Dai zvakanga zviri apa. Ndataura kuti ava vari kusvibisa ava chisvibisa ava. Handimanyasonzwa. Saka ndatini ni baba kutaura kuti imimi ndimi baba, nhasi ndimi makatariswa, ndimi muri dzinde racho. Zvizhinji zvinoda kuitwa kuropa renyu, ndikambokutaureni kati mune mafuta amaishandisa imimi kuzora ari mafuta erake. Nhasi uno mukazviramba zvinhu izvi, maizvirambireiko? Ndoda chiremba kuti mutaure nemo munhu anangane. Saka ipapo wainzvengera mhuri, zvamainzvengera mhuri nhasi hamukwanisi kunzvenga mhuri nekuti kumba kwenyu nhasi unokuda kucheneswa. Kukutaura kuti tikatarisa kuti musha wababa nhasi zvekwababa nhasi zvinemi zvakamira nemi. Munyatsonzwisa zvakamira nemi. Sorry, handisiwe muno ndiri mumaungwe. Saka nyaya yendoda kuedza kukuudzai ndeyekuti baba panyama yenyu ngapatange pachena first, musha wocheneswa, vana vabika doro vofarirwa nemidzimu. Ndizvo zvinaka. Manje inini papa ndonya yakatiudza kudo. Inini manje handibvumirani napo ipapo kuti inini handinacho ndinacho. Handinacho ndakabata. Dai baba pamunonzi imi makatora ana chiremba vachinoshanda pamba penyu vaindoshanda zvanhu zvamakasirwa nani? Vakazviisirwa nani zvavaindoshanda pamba penyu? Saka zvakadzoka zvere. Mushanga uchene uyu baba, ndinoda kuedza kutaura. Ndinoda kubvunza kana takatora n'anga ikashanda, saka zvakadzoka zvere. Zvoda zvokuzvishandwe zvere. Tati mukoma, ndofunga kuti tiri paya pamuzi paya pakataurika nyaya iya yakataurika pana chiremba uya. Pana vakomana vakabva ku South Africa. Manga musingashazivi noti zviro zviunoita makore unozvikanganwa. Vakataura paya vakati pana chiremba wakambouya aibva kuHarare akaita 1 2 3. Makabvunzwa na chiremba uya akazobata chibhodhoro akabvunza kuti pane chitsotsi chaakaita wakatouya neimwe mhepo yaakakusira imi musingatozvizvi. Hazvina kutaurika here ngechiremba? Zvikanzi pane pamakabva pamaitumwa here
chiremba akauya wakatomuisira zvamanga mataura imimi Mamutupa zvaakandoita hazvisiso wakasiya wakazosiya dzimwe mhepo Wana baba ndokudai mimi pamba baba. patakazoti Makundituma ndokudai kana matenderwa kana matenderana masikati machena kudai vemakamera vakati dzi makamera pamba penyu pakasviba handisiwe feja wana baba ndikusataura zinzwa chiremba asi zvichanzvenga kudai izvi otanguzwa marara kana kando kunyangwe zvikanzi nhasi mune migarang'anga yamuinayo pandiri haishandi paitwa izvi zveibviswa zvakabviswa achiremba vakupika manje handina zvandinoziva asi vambotanga vachavharwa anoshanda pamba pangu apa ndaingoti unoshanda vakambobvuma pacho manje zviro zvaaitoisa izvi ndo chii zvaitoshanda pamba penyu mune mugaranganga pandakazoti paya ndikubvunza kuti imu zvamaisa security yen'anga makadini kuisa jurahoro fence handina kumubvunza mubvunzo iwo but makaisisa wenyanga uyu musingazivi kuti zvaari kuisa uri kukonzera problem iripo ndeyekuti mukoma mumu mukazvitora makati imu muri mega nemhuri yenyu ini ndega nemhuri hakusiri kurarama tofana kurarama as a family chinoafekta ini chinochiona kuti chini chichakutenderera mungazedu ndira ndinase kuzwisisa ndida kunasa kuzwisisa because ndapedza madari kana apedza mapedza madari dare rapera iro muri unozvizwa here kana pane zvamunenge muchida kutaura munotaura kuti ini aigara pamba ndini mapedza madari saka ndiri pano ava aigara vari kubasa parura kana ava vose vanoziva kuti nyange kukarwara mwana ndaitoenda kutaura vase mwana warwara tichiita baba vaigara kubasa maningi unokomutora mumusha menyu moenda naye moenda kuita zvada pana simango tinomuziva zvemani wakauya akabiya musha sekuru waruramba mubatsire matanga kuti zvakaitwa ndisipe futi chimwe chinhu chamufanira kuti muzive ka sekuru mati tazwa kuti handiti mati panoita 1 poita 2 kuti 3 tinase kuzwisisa mwaizwisisa ko kumashure kwakamboitikei haina kudzoserwa yenyaya ine mukomana zvakaitika kumashure pazvo zvekutenderedza mani kupedza kumashure takamboenda pamba pababa tikatopisa chibhodho chiripo sekunde chavanga vakuti inini kaindi ndakachakadzokazve femiri mukona maungano iri pakuchema nekunetswa nezviro zvitakabata nekuda chii kukwidzidzwa kwabasa nekusatoziva bhozi mafuta chaicho tokozitangwa isa muchikwama aka ndo kachazoenda kusazorambe bapazo nechikwama chinonga chiri bhozi vanoshinja saka imi munova musuzviziva bhozi mubatsira achikupai nekupai mafuta nekupai mvura endai muite zvakati mumhasvika dai makauya pane kesi yezvidhoma yemukadzi akunyangwa nezvidhoma akachacha chi nemiko saka muri kuona dare rese riri kuzama kuda kunyengetedza baba muri kubvuma wani kuti shuwa ndandakabata mati aiwa hamubatsiriwe handisi kubudisa nenyaya yekuti pane nyaya yashona yataurwa pataurwa nyaya yemugarang'anga matenderera kama makanyara handina kana mushonga kaini muri murambire kuti aitakaidza papa penyu handimurambiri handiti panapa takatapuwa kuzi 1 2 1 2 zvendirobvunza 1 ane nyaya baba chemusina kunzwa chakambotaurwa nemumwe mubatsiri akambouya pamba penyu sinotaonekwa pane vanovasundira mhepo maiona shona havana kujekesa pane marara asina kujekesa vari kukandirwa mhepo pamba pedu handi kubva kupati wai ai marara atoripo chekare pamba pedu notanouya pakutanga vataura ndokumbira vesocial media zuva rakacheka nyika munzwa baba kana musikanizwisisi ndobvisa hembe dzose manzwa musha menyu muda kutekairwe pachena panorarama baba awa manzwa here ndo pandine nyaya napo ndo panozovhura zvese zvokuti mubike doro
pana baba pamusha pa mabika doro mudzimenyu tasana nemi makuenda mberi isusu ndo nyaya tiri kutorwa iyoyo kutende kuti zvezuro yango tsoka zvezuro Soranga nikumbatsira baba. Mungatotenderera shuwa. Mungatotenderera mari dzinopera. Kana makatomufamba mhingu uzwa chiro chimwe. Ndizvo tutaura shuwa. Uzwa futi chiro chimwe. Chiremba ataura naye mugaranganga. Wadzana. Mambo. Aiwa. Kada mugaranganga ulipo auone kweli. Anga auonele kuti uri mugaranganga. Aiwa. Kuti umbodaro. Mambo tiripa. Nyaya iyi ngatiti yane 3 years techita nyaya iyi saka zvayane 3 years nyaya iyi techita nyaya iyi inyaya inonetsa baba patakafamba navava takaenda pamusha pavo ndinotanga kupai foto video kutanga ndine evidence mufoni mangu zvinhu zvavari kuramba baba vakusvika techiuya kure ukanditi ivo vaifukidzira kuti pavakabvuma kuti ndakatora chiremba akauya pamba akabvisa zvinhu zvavo izvi saka pazvinhu izvi zvakabviswa izvi vari takazoti takuzofamba pakupepetesa konzi no imi muri kuti makapedza makabvisa chituro saka kubvisa chituro azive kuti mabvisa nemhepo dzaifamba nei nechituro chamakabvisa mukapisa saka baba ndo pavakatotanga kutoramba saka nhasi nditori parapa vati inini ndindakaendikatsira kabhodhora because kabhodhora kakane mhepo yadzaifamba nadzo kabhodhora aiwa saka mhepo dzaifamba nechibhodhora kupera kwekosa ndikuridza nyaya yakaita kuti ndirambe pamusoroi chiitai muchinzwisisana mawambo edare nemagumo edare nawo handiti saka nhasi imi ndakupedzerai ndichiti kumusha kwababa ngakudini ngakuchena kusandida ini kutora mumwe chiremba ngachenese musha muzobika right zvakanaka mirai ndikubvunza ipapo hatichadi kutaura tichidzoka mashure takukombeenda mberi zvai kana tochito pakutorwa kwachiremba chimbomirai pakutorwa kwachiremba kunyangwe tatora iwe kunyangwe tisina kutora iwe zvaanozoita kana zvisina kuwirirana nozwataura iwe panapa ndopa tinozoramba kakuti unoongoka ukangoti pamba ngapachenesweka unenge wati wandira unofanira kutiudza kuti vatora chiremba pachabviswa 1 2 3 izvozvo kana chiona chiremba wachikushandai wachikukanganisira pamusoro ndimbotaura wati mati ndiuyewo patare nditaure ndoda kumbobvunzawo chiremba kuti right toti kuti nyange vekare vaitsvaga chiremba kana kwarwara mwana kuti vatsvage chiremba mwana airwara wakatofa vasina kambotsvaga n'anga inini kumba kwakwa kutsvaga ndaitoramba kuti murume wanga nditi zven'anga unoziziva mwana waye wakatofa amai vanori kupererei akazotsvaga chiremba ngepamusana pemwana airwara saka kana chiremba akatsvaga akauya pamba chivanhu ouya ogadzira pamba kotozi kwaitwa munhu waromba ere murume kuti murume wenyu akachena unenge aromba right kobatwa kuzi kwakune chakakutanga mamuchiramba kupinda mudare ati izvo zvizvi vanotozviziva kuti pakauya chiremba mushure mwana arwara saka ndo pakazotaurwa kuti chiremba akauya achigadzira paye pamaitauye pamusha akazosiya zvanga zvisiri izvo zvamaida imumu akazowedzeresa asi mochiti chiremba auya pamba kuti akazvine mwana akauya chichaziva sei kuti uchauya areke kuwedzera manzi tsvagai ona chiremba wangani uchasiya futi zvimwe chiremba wacho watinozotsvaga asingazosi zvimwe muchipiwa chiremba abatsirasina ndosaka muri kuona pana mutotongana pamusoro iwana machona ari mazitsvaga vanhu vatatu zviri kwamushaka mumwe andirika kana inini handisitoti inini muti simukaine ava asi inini kuona kwandirotoitawo hangu andirika nekuti mataura kuti makatombofamba kwese andirika chinenge chiroramba chiribuda chinhu chimwe chete chekuti baba padaunzi pacheneswe mumusha kuita kuti mudzimu wemusha menyu udini
ukwanise kudini kutungamira musha menyu imimi andirika nati handisida kukumanikidza yangu asi ndandiri kutoti dai zvanga zvaita andirika pamwe mama ambofamba andirika nachiremba uyu nekuti urubva kuno andirika haasiri wekumusha kwenyumba kuchipingi kwamabva andirika mochimbomutezerera zvaarutaura zvacho izvozvo kana muda kuti mundibvise hembe dzese andirika kuitira kuti mubatsirikane nekuti muchaenda futi mari ichabuda futi apa ndatoona mama kutodzana kubudisa tikogara pane akatouya kwakatobuda murikubudisa futi mari murikuzwisei ndipo ndinoti dai zvazvaita mungadai muri tofamba muri kuenda mberi mukatoita zvekudautira kuti mutovhime midzoka umashureka muri torasa hwema ndiri papo mera ndikubatsirei mukoma ndikubatsirei ndava iyi patakatora n'anga paipo tikauya naye kumba kwenyu vakomana varipo tanga takufambidzana zvakanaka pobva pazoita mistake iyeyo yekuti takazoshayikirwa saka yakashata kanganga yamakati no mira ndoda kutaura namukoma ndoda kuvaonesa laini imini maizokwanisa kuita sei ipo paya makabva matochinga matoti hamuchatouyi musingatevedzeri process aifanwa kutevedzerwa ndiyo kuti maifanwa kuteerera zvinotaura chiremba mapokana nazo moti handei pano umwe toenda as a family saka imwe mukati chiremba unotaura mototi handichatodinini ndakutoenda ndakuenda kuchechi zvoreva kuti muri kuhaidha something tese toita kuti muri kuhaidha patechida kuti tibatsirike imwe moti motosimuka seipapa ina ndiri kuzwa ndakuenda kuchechi kana musina kupindirana nava tinotsvaga futi umwe ini ndinofanira kuti ndizwisise ndizvozvo ukaita zvino zvosina kuzwisisa apana zvakuzwisisa kwakanaka tiregedza udzenda chira mwarangu ing'anga kaitoda zvakune mhuri ing'anga